pano pamusha wekwaChikuni aiwa ndana moyo nematombo zvakare handiti so panapa ndakagara navachikuni makadi zvenyu. Aiwa tiripo makasimbawo babangu. Aiwa tinofara tinokutendai nekuwanikwa muri munotitendera kunge tiri tinopinda mumusha menyu tichikurukura nezvenyaya yemuroora nemwana komana. Aiwa tinozvikudza zvikuru. Chokwadi. Kurukurai zvenyu. Aiwa tinotenda. Aiwa mama makadi zvenyu. Tiripo zvedu makadiwo. Aiwa tinofara zvikanzi namoyo nematombo imimi ndimi spokesperson wemusha. Aiwa hapana chakaipa. Aiwa tinotenda nyaya yemwana komana Royal Chikuni nemudzimai wake muchaneta. Mungada kuti zivisawo kuti zvii zvakatora nzvimbo uye iye zvino tiri papi? Zvakaitikawo ndisipo. Ndaendawo kumvurwi ndadzoka ndakaonawo pane nyaya yekunzi mheno mukomana waanga anaye. Saka ndokubva ndatongoti inini kana zvatodaro hazvichaita kuti achigara pano. Ngaachitodzokera tishedze mbuya vake mwana uyu adzokere nambuya vake. Nekuti hatikwanisi kugarisana naye kana atotanga kudaro asati ane 1 week kana chii. Wotanga kuita misikanzwa iyoyo. Saka takazongoshedzawo mbuya vacho ndokuuya ndokumuona kwaakanga atiza kusitoro kwaariko ndokubva vanomutorayo vachitotaura vachitoti ndakaenda iko kwenini anouya kana anga achiramba akangondiona chete anouya. Ndokubva havana kutaura chikonzero chekuti vakangoonekwa ivo anouya. Chikonzero chiri chekuti kudii? Nekuti handikuno wanga atouya kumurume wake here. Ipapa havana kutaura vakangoti akangondiona inini chete anoita sei anouya. Ndokubva ndati ndokubva ndati chiteerai kumashopusi ikoko muuye ndokuzoona aiwa vaakuuya vese nevava vanaiva ambuya vacho vakasvika vese pano. Ini ndakangovatsanangurira vasvika pano ndakangovatsanangurira kuti ambuya enda kushedzera chitakurai mwana wenyu. Asi mwana wenyu mamuonaka pane paakakuvara here zvikanzi hapana. Pane chivanga here zvikanzi hapana. Ndikati aiwa ndakushedzera kuti muchitakurana nemwana wenyu mudzokere naye kupi? Kumba. Vanhu vandakazotuma vari vaviri vandikati chiendai munomubatsira kurongedza zvinhu zvake. Taakutya kuti pamwe anozorongedza kana kutorerwa hembe yemukomana akanoshereketerwa. Ndikati chiendai munoona achirongedza zvinhu zvake vatakurani vaite sei vaende. Asi takazongovanyorerawo kuti zvinhu zvedu zvese zvatakabvisa nemari yeurora yese yatakakupai yese tiri kuida. Within 2 weeks munenge madzorera zvinhu zvedu izvozvo tiri kutozvida. Alright. Saka imi muri kuti maonero yenyu muri kuona seunge chinhu changa chakatorongwa nemhuri iyi kuti vange vari vanotora pfuma kwamuri asi mudzimai asingazogare ozoriita seatiza kudzokera kumba. Nematauriro anoita nyika ndo maitiro avo. Alright. Pane vakatombotaura kuti muroora wenyu akatombororwa zvakare. Ndotsika yave kuti vanomuroodza vodya mari obva adzoka. Votsvaga futi sezvo zvandakadzokera. Votsvaga futi mumwe anda kumuita sei kumuroora. Vodya mari iyeyo. Ikoko hakugara anodzoka. Kuroti project mwanasikana uyu yotori project yemusha inopinza mari. Ndizvozvo. Ndofunga muri ngozvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti kune vanhu vakutozvara vanasikana iri nzira yeproject. Hamena kuti munozviona sei. So imi mamuna kuvhunduka nazvo here muchiona mudzimai achitiza pamusha zvichidii zvichiita sezvinonetsa? Zvinhu zvakatondinetsa. Ndakatoti zvino anogarika naye sei. Anogona kuzongonwa mushonga kana kuzvisungirira. Saka kutoti adzokere zvake kumba kwavo ari right zvitori nani. Hakuna kuvavarira ruda rumanikidzwe ndozvandakataurira mwana wangu uyu. Ndakati wako uchamuwana izvirega zvidzokerezvi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa yemudzimai akati apedza kuwanikwa mari yabuda. Munhu obva atanga kujamba zvekuti hazvisi kunzwisisika kuti chikonzero chinova chiri chei. So iye zvino tachabva pano takananga ikoko kumusha kwemudzimai timbononzwawo rutivi rwenyaya kurutivi rwavo kuti chii chakanetsa uye pari zvino vari papi nemudzimai wemunhu kwavari. Aiwa amai tinokutendai nekunge muri munokurukura nesu. Notenda. Nemo masvika pano tinotendawo. Aiwa tinotenda handei tinozvionera.